Asi ndaka zobvunza mvunzo wandinoda kuti uzopindurwa naanenge agona kupindura. Vanhu vakatengeserwa chidhina namakandiwa $10 some 6 or so years ago. Zvikazi namakandiwa ukatenga chidhina icho kachisamba mako chine anoindi yekukoka zvimwe zvakawanda kana zvawanda wobva wazovaka. Kureva changa chiri anointed kudedza zvimwe hobo. Akatora magonyeti maviri ma 10,000 10,000 akatengesa $110 akaita mari zvisingaiti. Inobva ita mari tobva totenga zvidhina rubva vaka. Iwo vana kumbokupa mari yekuvaka yekutenga zvidhina akakupa chidhina 1 akati usambotsvaga ingochengeta be. Vamwe vacho izvezvi havachatombozoti chidhina icho chakaenda kuno chakatapiswa nevana kusvikira chazokutsakatikawo pamusha. Mubvunzo wangu ndewokuti kana Mwari akurega kuita zvinhu in a physical manner in the physical world like that zvokuti hauna need yekutsvaga mari yekutenga zvidhina unongotenga 1 chotokoka zvimwe zvakawanda. Iwo Makandiwa ari kugerwawo sei musoro zvaaina anointing yakadaro yekudeedza zvidhina hobho zvichibva pane 1. Adi Makandiwa ungoti anointing ndoda kuti ndiwane English card unguri kana angogerwa musoroso ungoita la kuseni ari kuenderei ku service station kunotenga petrol. Adi ungonongedzera motikari yake so otokuti full tank right now right now receive your full tank. Haasi kuenda ku service station Makandiwa. Saurofu kuti mukadzi wake zvaakaita mwana akamunamatira kuti aite pamuviri. Receive your pregnancy in the name of Jesus. Unofunga kuti ndozvaakaita Makandiwa. Akazviziva kuti hazviya zvihazvishandi. Patoda kuti patowanikwa basa chairo rinoitwa kuti motikari yangu ione peturu ande ku service station.